Roteta nenyasha zinja tunganiza mukati mwembani. Ne awo auya kumatare tinokumbira kuti uwepo wenyu uwepo. Vataurwe mhaka dzavo vachitenderana vachibuda muno vachifara. Nevaeni vedu vativhakachira nhasi tinokumbira kuti muachengetedze murodhi umu kana vakudzoka. Izvi hatingazvikwanisi asi kuti imi baba ndio munotichengetedza nematenda ari munyika muno muabata aite mashoma mhaka dzenyu dzeitongo zvino zvakanaka ngezita raJesu Kristu mambo wedu. Amen. From Solo, Ishimastic, Hot Click, my daughter from Solo. My messengers are number banana, my that him son. Ana mai zokai ni mapenzi. Baba Mapimbiro. Hello. Baba Mapimbiro. Kuje. Tite hello. Nganga makudaire phone simukati. Simudzairo ko Veruji. Tauti ndinopika ndichatoro chokwati chizere. Ndopika ndichatoro chokwati chizere. Pamberi pa mambo ni dani. Pamberi pa mambo ni dani. Maringani batsiri. Maringani batsiri. Dzikisai basi. O Baba Mapimbiro. Ishe. Muri kutonera ere musi wendatanga kutonge nyaya yenyu nemugwambo masoko endakataura samambo tisati tafambe kuende kun'anga mwakabvira kusununguka kuti michitondera mungaatondera ere kuti ndakati ndinichikuziva kuti makati hazviitiba kuti Muroora abudwe chinhu chekwaakaroorwa. Yes. Makota muri muno murotondera ere ndichipa advice iyoyo kuna Mapimbiro kuti Mapimbiro yemunoona kudai tagare mumatare kwemakore akawanda Muroora haabudirwi ngechiro chemumusha mwaakaroorwa unonga atobva nacho kumba kwake. Izvozvo ndaizviitire kuti muzvifunge semunhu mukuru kuti ngenyu mambo ada. Saka ndakuchimbokumbira Mapimbiro kuti mwana wangu ndoda kuti arapo. Inini ndotomurapisa dai manga muri pano makanga muri pano mwechione muri kwa matsekete ndizvo ka kubve after 20 years mwana waye wakuchirara mumba mukadzi uyo after 20 years mukadzi uyo wakuchirara mumba zvakanaka. Saka imwimwi manje mwana wangu ndoda kumurapisa ndinoda kuzomupe mwana wangu mumaoko wenyu ndamurapisa anditongi nyaya ndichisiya iri junjuba asi tinochide kuchimbobhuya Mapimbiro chimbotaurirai udare rangu kuti kwetakafamba namessenger petakaperekedzwa nemambo zvii zvemakazwa pamusoro penyaya. Petakafamba zvakazizvoni uyu mukadzi une zvezvekurumba kwake ndio zvakati zvinomurwarisa kuchotova futi kuti aya achinyama dai anyangune zvavo handizozvirwarisani mukamuroora. Izwai zveMapimbiro hakuna munhu usina zvake. Dai kuruti panapa tingaite raini rekuringidzwa hakuna usina zvake chokwadi asi tinotsvake zvarwarise munhu chokwadi ndizvo ka ndo zvendinoda kuti taurai kuti pakurwara kwemuzukuru wenyu hakazori kurwariswa ndichinyama ere. Apetakana baba nyanga yakati urwara ngezvipi mumba kwake. Musi kundipindura ndati taurirai dare aya ngasipo kuti kufamba kwetakaita namessenger namambo zviri kurwarise muzukuru wangu ndiachinyama ere kana kuti ngezvekwaMapimbiro. Kwetakafamba namessenger namambo nyanga yatakaenda yakati izvo zvirwarise Muroora wachinyama ngezvekwaMapimbiro. Ani zvekwachinyama ndio zvakataura nyanga yatakaenda. Asi mimi manje
kuripota kwamuri kuita kudara zvinonga mune dzimwe pfungwa dzokunga muri kurambe kuti andisoko mapemberi aiwa no pamusoro mta yes ya maturire enhando muri nhando dzemwakafamba handiwo vai mature nhando chaidzo kuti zvakatosare mwenyu musinyarime achinyama akapembera panyaya takabva ndiyo muno mutatowe inini dzakasarire neni zvatopera kana uri ufuhuya dziri dzekare dzinogwise ufu imi musaizoguwa waiguwa ndichinyama kana kuti amapembero dare rinoidare rinotonge zvinooneke seri neseri pamwe munoti kune dare mambo handisi kugutsikana ndodoti famifuso anyaya makataura mutape ati makati pangari kufembwa ndobetimborizo ndati pamwe munoti kutura kwetaite nhando mutape we inini ndinoda kuti pamberi handisi kugutsikana ngezvakataurwa hakufemba handii mwazva ndichiti dota rapwe kufemba ndokutorapisa asi ndiri kumubvunza imi mamapimbiro kuti muri kuti here nhando ho chiremba wakati unorwara ngezvekwamapimbiro asi ini ndiri kuti pamberi ipopo shemaji mbira ndimbona namangu ndegambunzo wandikakoni kupindura ndikambona nechikwata chindawa nacho kuti tombobuda banzi 2 minutes tombodisasa ngenyaya kuti ndikazoti zvangu ndigamaji zvinonotise anhu ari pamwe chete tete one way zvakanaka ndinokupai 2 minutes dzacho kudai mukati pachatikazwa chabude mumusakasaka hano nyaya iri apa dare ndamboite kokasimite ndaita ati kwai ngatimbotifambe hano zvakanaka hasi timboti pamberizvo saka mari dzacho papa kuti ndega papa handina chinodini hano makona ngekuti muzukuru kawo munomutonga nedare remusha ndizvo ka shokwadi saka handiti mari dzacho dzekufamba munadzo totenarasi totekune kunayo ngekuti zvemunochiita manje baba mapembero ndimi maakumite macost kusvika mwagutsikana kuti wakafambirwa uyo asikazi kuona dzikapikiduka saka chinyama unozomuripira asi ndimi maakumite macost chinyama achabiti macost saka kutomboti hedu ichimutape yes mduze muno mamuna ndingamboti here munoziya mduze muno kusikahambukunde isusu zvetanga takaronga amapembero ngezvekuti mwanawo afemwe chibude chitauri asi ilast stage iyoyo asi kana muchiti handisi kutsikana ngezvakataurwa munonga muchiti toda kumboende pamberi kuti tioneke futi kuti chiro checho handichekwa chinyama asi ndododzokera futi kukutaurira mapimbiro unopedze danda handisi kukutikidzira unopedze danda nyaya ndinamange kuti manje kufamba kunokuti zviri kutwarini mutape ndimbobetuka bheki ndambokuti dhonyange apa tichimadzisikashi kuti muri kundionesa ndichimuonesawo ndizvozvo zvingaitwa china kana kuti friday ini sori mutape vhiki rinoti kupindarika tine urongodzi waunyarodziya mukoma wangu akatusukwa this weekend iyi saka patone type kutoti tisidonga chidikanapo ndi mukoma wangu akatoshaika anondazvizwa saka waida kufamba nasi zvekufamba namwe mazitaura zvekufema mutape mapimbiro ka chizwa usatamba nenini wachizwa
Atange afembwa zvinosati wagutsikana. Alright. Unofembwa sei usati wagutsikana? Alright. Saka makosti akunesa manje makosti atizokuriba tunyi baba. Ngatichimira ipa kufembwa pa. Ndio chukwa chinda kutaura manje. Kuti makosti hawo atizonyepera dali bauti. Ndio zoni chakati. Iwo manje ukanyepera dali ndinoyekumba kwako. Wabizwa? Ndakwasekuru. Mapepa angu ngekuti manje kana iwo wanyepere dali. Uri waita andizogutsikana pakaramba pichite makosti. Ndinoye kumhatso. Tono kuti panenyi pamapimbiro. Wabizwa? Haipo pandizorekeni manje. Obviously umutemo so because inonga iri wiriano zataurwa. Saka makadati kuchafamba ngati mukudhura ngati chimirezo kufembwa zizi. Zvakanaka. Hino zviri zvekufembwa mapimbiro. Ndio stage itachide kwenda. Amen. Asi ndiyo stage yekugumisira. Chokwadi. Saka tinonga takuti chinyama panofembwa unofanira kungari. Chokwadi. Ndizvo ka? Ndizvo. Asi mumuziye kuti kana tandobve kufembwa chiro chiri apo chataura. Munozomugeze zita rake. Ndizvo. Wabizwa? Munomugeze zita rake ngekuti chimbogara basi chinyama simuka. Une makore mangani? 79 years. Wakapumwa wewe ni makore mangani? Ndakapumwa ndine 78. Amapimbiro Itape kubva kumashure kwese. Musharuka uno ichirarama. Kwakuchizoambe kufundire kuroya. Ane 79 years. Muzukuru wako une makore mangani? 37. 37 into 79. 2 point. Saka semadzimambo manje. Tinonga toti iwo mapimbiro uchina akuru kumusoro kwako. Ndio raki racho. Iwo ponosara uri baba anacha kuti unoroa. Walizwa? Aibo icho. Wizwali kutaure ndati pocha sara uri mukuru iwewe. Anhu emusha mwako acha kuti uri muroi. Amuraji. Unoti ngoti anoti uri murenge. Wasvitsirei makore akawanda haufingi. Plus zvino nange zviri zvakaitwa kumusha zvinonga zvati iwo ndo baba ndio wapo chimbo ndio zvinonga zvichinanga nini. Saka izvozvo manje chinyama haapoindwi ngeusiwe dzinza rake ba. Wepa chinyama ndiye unoziye uroi hwababake. Hauzikani ngemutorwa. Saka zviro zvakabva muzukuru wenyu zvaakabva nazvo kumba kwamapimbiro ngezviri kumutsvakire ndaa kuti apoende kuti baba wamuroi. Ndio saka nanhasi usikudzikana. Abaruzika mutabe. Ndoda kukudzokerera futi kukutaurira mapimbiro kuti hakuna muroorwa kana kuti muroora unobude mudzimu kana kuti shai remumusha mwaakaroorwa. Unonga ine chiro chakabva nacho chiri kumutungunye zviro zvezvo. Chekudzinza rake. Saka ndakude kuzwa achinyama kuti imimi achinyama ndite zvaraka. Ndite zvaraka ndizvo. Munofunge imimi nekutaura kumwakaitwa kuti muri muroi. Ngemuroora. Zvakatondirwadza kuti ndizi ndiri muroi pendari panapa. Ndizvozvo. Zvipomerwe vanhu ndiri kuzi ndakauraya ini. Wani wacho munun'una wangu wakadzisungirira. Wainga unonzani wakadzisungirira wacho? Wanda. Nyorai afaini. Wanda ndimu wakadzisungirira ndimu uzi makaura. Wakadzisungirira ngenyaya dzake dzaakanga achiita. Dzekurepe vana vazukuru vavo nekurepe rara naro uraiona. Wakachizosungwa wakuende pamapurisa pakembi. Kwakutiza mukembi mwacho. Mupurisa amboende kwaenda kwakutiza. Kuti kunoyecheridzira kwakusvika kwakuchizisungirira mugadheni mwake. Iyo mwatopedza. Uyo wakadzisungirira.
ngenyaya dzake dzaita dzekurepa nekudini akadzisungirira ati semapurisa ndizvo ndiwo muruzi mwakauraya umweni ke umweni ndiri kuzi ndakauraya musharuka umweni wakashaikawo padhuze peduku wandisikahamududza ngezita wewe usiwe kwachinyama haasi wekwachinyama ona inda dzese idzodzo rumwe rudziwo mapimbiro inda pedzo zvekuti anhu wanokwanise kuuye peuri kuti toda kuti muzukuru wako wambo nyasotitsanamuri ndoda kuti uone kuti mweya uri yako uri kutsvakire ndaa imwe ndaa iyoyo yakafuka brand right saka iyewo usiri wedzinza renyu hatingadi haidi kuti mumutaure kuti indaa handisi kutaura hangu zita asi ndiyo ndiri kuzi ndakauraya inini ndakaitawo kucheka ndacheka pauti ndotore mapatsi ake ndoise kuchitoro inini ndiri kubasa kwangu kwendaisere ndozouyawo ndozozwa kuzi musharuka wapo wakadini wakashaika asi wakaoneka ari kugomba retoireti mumvura mapurisa akatora munhu wakaenda naye kumapostmortem zvese akaoneka kuzi haazi kudini haazi kuchekwa kana kuti kudini ba hama dzacho dzichitinisawo kuti munhu wedu takaika akadini akanaka ndiyo ndizi kuzi ndakauraya bozouye vamwe vaizi wanga achade kutaura vanosvike kuma20 ere kudini hino zviro zviri kushindishamisa kuna mapimbiro ngezvekuti havasiri kuziva zvavari kutaura imimi manje kuti mwetakafamba mwese hapana pendakabatwa bene kuti ndinourwe kana kuti ndinodini imwe for example yendoda kumbotaura ngekudayo Muroora echipinde mumusha mazitete anogashira kwakugadzira nemhatso yekuti azodini azovata wakagashirwa wakapinde mumushawo haasi kuatemuka wakandobuda kunga ari kuende kutoireti kwakwenda anhu akarara echidini echitsvaka chiro chakecho chiripo chamubudisa kuti hafaniri kuti anga ari mumusha machinyama akatsvaka akazooneka about 5 kilometers away aya amapimbira akati tinomuda munhu wedu ari mupenyu mukasai kuona munopedza kutaura imimi kutaura isusu kuti munopedza asi mwari wakaite kuda kwake akaoneka iye ari mukachikomo kwakuapa anhu ekwamapimbira mwana wavo takamupa mwana wavo wakapuwa apuwa ngeruseri akazonyengerana nemubambo wavo kwakuyokugarisana hilo namasi uno zvakubudezvi handisikazivi izvi achinyama ndo zvendinotonga asi ndinoda kutaura namapimbiro nemwe achinyama ubve musi wekutanga handizve musati mwafamba ndakataura kuti amapimbiro mwana unoda kurapisa ndoenafedzamo kufamba kwetakaita uwo chikakamira wakazi une bvuri Muroora une murume waakaisirwa ipapo unotone murume wake uyo wakasara oroora aine chiro chake akazi wakapotsa aurawa ngechiro chiri apa kutaura iye mwana ngechiro chiri pane mukati chaakabva nacho kumusha kwake achinyama yamwakataurwa kudaro uyu wakamboti une chinyiko kwamwakazobva mupurisa wangwani nomwakapinda mwe kuti arizopinde mwakambozi chiri wakazi une murume waainaye pamuri pakasiyana chizvo makazwa mairoora imwe mairoora musikazvizive kuti une munhu wati ndikati inini handizviziva ndaitoti kuroora zvikazi une murume wake waakaisirwe kumusha kwake ino amapimbiro ndo zvenda kutaurira zviya mapimbiro kuti unopedze dare saka petinoda kuchienda ka ngepekuti chifembwe chiro icho chibude chitaure tiripo tese ndizvo ka saka unochisiye mari yekutsvake munhu unofemba tomupe date ngokuti nhasi handina nguva ndodonde parufu ruri munharaunda hazvizopi chimiro chakanaka yes echigadzira hawo kusiye mari saka kudzere kutaura achinyama yekuti mukadzi uyu une mweya uripo
wakade kuuraya murume uyo amuroora uyu mukadzi uyu zvakabuda muna chiremba watakaenda uya aonena aya mapimbiro aripo echizvizwa kunyepa ere mapimbiro zvakataurwa tapedza ndiri kuzadzise kuti stage yetari handizvo here tataura vanhu kuti zvakazi kunge zvikumba kwake right amapimbiro chokwadi inini kuti nditi ndapedze nyaya mwana waasati augara zvakanaka mumba mwake handiti ndio matongero yangu ndio saka mutambara akati mutambara akati chimboendei kwa mambo Saurombe chokwadi tinode kuti mwanawo agare zvakanaka nemwana wake uyo haasi kuroore vhuri kuti riine cherinoda kwamapimbiro munofanira kutoribvisa apo chokwadi motoribvisa hino apenoti munoridini ngekuti mutemo manje hautenderi kana rikazobuda richiti ndode kuripwa hautenderi hatitenderi kuti munhu aripwe ngemunhu kana kuripwa ngemwanasikana ngoti mwanasikana pe the girl child munyika ndiyo nyaya yanetsa yekuti hatitenderwi saka kana mutemo wenyika usikatenderi kuti munhu ashandiswe kuripe Ngozi anhu angwara manje akuchitiwa kudire bvuri saka inini handitenderi kudaro ngekuti ndiri mumiririri wehurumende ndiri mutongi unotonge nyaya dzine chekuita nemagarire evanhu netsika dzavo dai wakanga uri pano panyaya yatakapedza last week yekwamatsekete handizve makazomwe wabuda asi makazoone ng'ombe ichidirwa panze apa takati munotoripa ngeng'ombe kwete munhu saka timunode kuti chikupai dheti rekuti mudzoke pano padare iwewe chinyama kubva musi watange kufambire nyaya iyi unode kuti pepa musi unofembwa uyu kuti mutape we inini ndapembera mwandozwa wotipe pepa rema expenses ako wotipe pepa rinozi mutape we ndode kugezwe zita rangu wotipa pepa iroro kana makosti haanenererwi asi nyaya yekuti ndodogezwe zita kana ndazonoti yapfurikidze mwero ndoye ndinozokudzora asi makosti ako ese endonyora pasi musi wetino waanofembwawo dheti racho ndiwo anondipa ngoti ndade kuapati takabati chigara pasi chino chindipa dheti tingati weekend yemusi wa4 ndio tunga takabatika tanga iyo Monday kusvika musi wa4 this next Sunday tunga zvakuita manje saka 4 tino 4 hatina dare arikandi chikupa izeti right alright musi wa 11 handichadi kuti igasi toape 14 days musi wa 11 na 8 ndio bedatorazo kuti ndio next days ndio pamunodikana panapa right mesi ngangarera ndinozoda kuti purisa ramambo Mutambara ringe riri pano pakufembwa koyo ndinozobuda pano namba zangu ayana zangu ndonifunera andarira anadzo namba zangu we same 077 zita rako ndiyo zviye Nicolette right amapimbiro munosiya mari atizofana tatsvaka chiremba unofepa alright 077 nditi myself 1987 621 Mutape? Yes. Anopendiromboti dzorere pasi. Ndichana. Yes. Vamapimbiri. Mukashande zviro muchide kuti munonga kude kuende mberi kudai. Muchinga munode kuopetudze soro kudai. Hamungaipedzi nyaya iri. Dai kuri kuti mwanatsokuuye zvakanaka muchitaura kuti no, inini nyaya iri pano ngeyekuti Mutape dzau yangu ino kuti mwana wenyu anatsokushandwe zvakanaka. Zvinomubudire zvakanaka. Munonga munode kuite munoziva zvekutsetsana zviya yechironda.
kutsaye chironda munozviziva here musikazi mondoti handizvizi musharuka wamunhu uri kumupanda ndiri kutomubvunza wangu muruzivo zvaanotaura handisi kufara ngemaitire enyu nezvemunonga munoite kune mwanawo uri wati wapa dambudziko asi dambudziko rayo mabatire munodo riita mani muri kuda kuti munoende mberi nomuchiutsindira handiti mabuda neanhu kubanzi hatida kutombozwa nezvaataura anhu wavo kuti madzoserwei kuti chimbomirai nyaya yo ngatihambe ino mwauya zvokotorirwa ngomuporisa wamakaenda naye chiuye mujekesero kuti chakazwi chiitiri munanga mwe mwauye kutsinhira mwemene zvemwaona imwemwe hamuoneri kuti munonga muri mistake mukadaro tingashande dare rakadaro ipopo zvakaika musharuka nyaya kweri tapedza kuisana tinawaningati zvakatoitika handiti saka nyaya yapo vati mutape atere takushumire date musafu 11 kuti munhu adini afembwe kuti ana mudini ngati makosti mutape akasipa chokwadi munozozvikurira here ndimakudini pena tingatifamba mutape anozojekesa kuti amapiri munozvikurira here withdraw ngati ano andizvozvandichadiniba handizvikuriba indakushumire kuti tichidini tichifemba ndikwazi mutape kapa musi wa 11 takupedeti kuti tichidini tichifemba okay mwadaro chizwai baba kuti mwakuuya nenyaya ino chisiyai kuti mwazonditi kune makosi anga asiri makosi mwaide kudini arikuvaposheka handi muruzivo zviri kutaura vaposheka chironzo chaataura kuti kutsetsana munochiziva ndinodziwasana karetu munoiziva ndakakuruma tunhu anasikuziva patsana ndiyo mwaya itogara mumatunduru inototse kuende mberi yechironda munosvikira nemunhu wacho pati serero kudai asi patopinde mbeya iri kuende mberi yoda uzopetuka unoye udzopetuka ngezvimoite chironzo chenyu kuti modomboende mberi mouye kupetudziro masure monga mamanikidzwa ndi mutape munga munoda kuzoenda ndikanyepa asi kumanikidzwa ndikanyepa dai manacho kuti dedede zvine zvitatu akure nemwe ana adoko aya todobatsire kuti imba iite iwewe mfana wakanga watirasike wavizwa inini ndodoti uzozive kuti mamusa uromba wakatonge nyaya yangu ndodoti ugare zvakanaka nemukadzi wako asi mukadzi wako hausi kurore bvuri anhu ekwamapimbiro aifanira kunge akabvise chiro chiri apo ende chichabviswa iwo kana ataura nacho chichataura kuti chinode kuiswei asi handi nyaya yako baiwo ngeyekwamapimbiro ndichazomubvunza kuti bvuri rako chidairana naro rotaura saka iwe weka unofanira kumira nezvepachinyama haufambiri mwana wekwamapimbiro handi wako wako ngewakateturwa saka inini ndiripo kuwake imba ndiri mambo ndiripo kuwake imba yako mwanangu kuti ugare zvakanaka nemukadzi wako asisina bvuri achaziye zvekuita ndiro anhu ekwamapimbiro kana ndapedze nyaya yako unazorizwa futi ndiri kutaura kuti nyaya takapedza last week yekwamatsekete 20 years munhu asikarari wakuraromba izvozvizvi saka my judgment inonga iri musi wa11 mosiya mabhadhara mari yenyamusoro ndisati ndazvitendera izvo handizvitenderi naizvo ini handizvi muri kudini ndina chekutaura eya aiwa pakanaka apa matambo chamusi kutendera nacho ndechekuti zviri kubude here kana kuti zviri kunzi zvakaitika chamusi kutendera nacho chimi zviri kupotsa ndaura wai hazvina kuitika asi dambudziko ririmo zvaro mukati memba dambudziko riri endi imimi makasununguka kuti rigadziriswe okay chicha mangoramba chiti ndechekuti chekuurayiwa asi muda kuti womambo vagadzise dambudziko riri mukati memba menyu handiti aiwa pakanaka panyaya yenyu iyi chii chakaitika ndiri kuzi ndakauraya vanhu vakawanda mumusha
umwe wacho munun'una wangu ndiyo kutanga wakadzisungirira ngerepi atize kumapurisa. Umweni wacho munhu wakandoonekawo afawo kudhuze ipoyo panext door afa wakanga aoneka ari mugomba retoilet mumvura vauchichizonyuruhwemo kwautorwa ngemapurisa. Ndiyo zviri kubude pane mukadzi kuti kwazi ndii ndakauraya. Saka anenge achitaura live here kana kuti live achiti imimi ndi zita munozani chinyama. Saka anenge achiti chinyama uyu ndiye akauraya. Saka muna kushamisika nazviri pazvakaitika. Ndosaya kushamisika papi. Ndosaya kushamisika papi. Ko zviri kunzi akapotsa uraya uyu. Rapfu riri pane mukadzi wacho. Okay. Anzi akapotsa muraya sei? Mukadzi zvinoitika mufishini yeyonini yebvuri rinopfuka rinonga riri kupfuka. Hello. Vari kuzviramba here havana mapindiro? Vanoramba papi chiro chakaambiwa kare mumusha mavo tinozviziva chichibviswa chichiswa apa chichibviswa chichiitwa apa chichibvisa chichiiswa apa. Saka ivo vanga vane makore mangani varoorana newenyu? Vana asi kuchakatange musi waatange kuroorwa vacho kuti pangidze kuti haafani kuti ange achiroorwa une chiro chainacho. Wakandoti anhu handiti munoenda koopemberera waende kooroorwa yanditi murume wako tomboti murume wako faririra hana tete ugashira umba yodini yogadzirwa kuti murooro asvika achizorara vakugara manhirai muchitandara murungotandara wobuda iwo wobva wabuda unga kuti kuenda kutoire kwautoenda kwakuzooneka the following day about 5 kilometers away. Asaizombozviita futi here zvekungoshayikwa pamba imomo kuwanana kwavoko pasiri papa pekutanga? Wakachizodonene vanga kuchizobuda manje ndopaakachizobuda chichihambe kuchitaure zvekupumeni manje. Chichitaure zvinhu zvake izvozvo zvekuti zvaende ndiningana wakandiuraya kudai iye nditori kubasa kwangu kuzouyawo kuti musharuka uri yapo wakafa. Saka iye vachiri vese here kana kuti akatongodzorerwa izvozvo? Aiwa zvinogadzirisa. Ndiyo nyaya dzacho idzodzo. Kupomerwe chinhu cheusingazi unga uripo. Izvi nemaonini nemadhoketi akavhurwa ngemapurisa anawo madhoketi acho kuti ngana wakafa ngechakani ngana takamuda kuti wakafa ngezvakani. Asi iye uyu mwanasikana uyu anotiwo chii toziva kuti dambudziko riri pari but imi ndimi tezvara wake anorigamuchirawo achiti chii? Unototi handisi kuzviziva. Zvinoita kutongouya. Okay. Aiwa mambo ndofunga vanozvigadzirisa. Ndiyo nyaya yacho. Handiti.